Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonzimwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosuka panapa muzora nhasi. So if it's your first time here, dzwanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu agara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Finally Kanzuru yazotaura kuti aiwaka vanhu ava takavapa 48 hours notice kuti vabve, havana kubva. Isusu mvatauya vatavapwanyira. Mawana ndonyaya ndikufamba nayo zvamanje ndine mashoko ari kubva kuna meya vachitaura mashoko iyayo kuti vanhu vakapiwa 48 hours. Handizoziva hangu kuti pa 48 hours unenge wabatanidza chii, watsvaga pekugara, wabvisa mawindo, wabvisa marata, waita sei, chii chinenge chamunyasoitika pa 48 hours. Dzimba dzacho dzaipwanywa baba mukadziona. Mawani ndonyaya ndikufamba nayo zvamanje pandisati ndapinda munyaya yangu ndokuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate nhamba dzangu ndo dziri pasi idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame nhamba dziri kubuda pasi apa. Handitika toita sei todzifambira. Handitika gwenzi rephytomed ndiroro. Ungave une musoro, ungave une mudumbu, ungave une musana, ungave une zvirwere zvipi nezvipi, bata nhamba dzevasikana ivava vanoita sei vanokubatsira. kuJohannesburg unobata Mai Robert, kuCape Town unobata Fochi, kuZimbabwe unobata Nyari, ndo vasikana vacho ivava. Handitika rega tijambire muclip tinzwe meya vachitaura kuti aiwaka vanhu ava takavapa 48 hours. Chii chakadaro nayo kumana. And then I've got another clip also ndichaya nenyayo iri separate. ZANU-PF is blaming the council, Harare City Council, pakupwanywa kwezvinhu. And ivo vari kutotaura ivo kuti hapana masamanisi akabva kucourt kuti dzimba dzipwanywe. Ndichauya naro video iroro. Rega timbonzwa report iyi zvamanje kuti zvakaita sei zvakamira 1-1 apo. Recent demolitions of illegal houses in Belvedere have created quite a stir in Harare. At what point did the city council realize the houses were illegal? Who are the faces behind the allocation of those residential stands? And why wait until the construction is done? These are some of the questions that remain unanswered. Wadzanai Sansole gives us more in the following report. In Zimbabwean culture, the month of November is dedicated to various preparations and actions. This time of the year is usually when everyone prepares to plant new crops in anticipation of the new season of good rains. However, this is not the story for some Belvedere residents who are ending the year on a different note. Some may wonder, were the residents given adequate notice before their homes were demolished? We save you notice to stop whatever you are doing. You yourself know you don't have permission, you have no approved plan, you have nothing, and once we give you a 48-hour notice, we are then going to come and enforce that demolition unless stopped by a competent court. But why not block construction at the beginning to save time and resources? Well, this is not the first time. This is the third time that these houses have been demolition has taken place in that area. But what we noticed is that because of the wait and the hesitance, more and more people were being emboldened to violate the law, and realized that if we do not nip this in the bud, it was going to continue, and people were being misled that the council is agreeing to the construction of houses without a plan, an approved plan, without inspections, without any facilities. Right, zviri kutaurwa nameya panapa, zviri kutaurwa hanzi akasike kutanga dzimba idzi dzichipwanywa muarea imomo, and hanzi vanhu vaitosimbisana kunzi aiwaka izvi zvine mapepa ekanzuru mukati. But inini hangu semaonero angu sadunga munhu madhiri aya
antori nevanhu 1 2 3 vemukanzuru mukati, zvekuti zvikanyatsoongororwa zvakanyatsodzika ndinokutaurirai kuti panosungwa vanhu vakati wandei, nekuti land hapana munhu anozongosvika ongoti apa ndepangu apa ndakuchikutengeserai, ndakutengeserai ndondati vakai, wombwa watovaka imba kubva ichitanga kufoundation kusvika ipere kumusoro, wombwa wagara 6 7 8 9 10 years, rechi 11 wombwa wauya kuzobviswa. Mawanaya ndozvandikutaura kuti pane chioko muhomwe, pane huori hwaitoitika panyaya yedzimba idzodzo. But yei mawani, ende manzwa meya vachitaura kuti ndakavapa 48 hours notice kuti vabve ipapo, ende hanzi dzimba dzaingovakwa dzisina mapulani. Handizozivo hangu ipapo, but ukaona dzimwe dzimba dzacho kuti imba yakadai so yakangovakwa from musoro wemunhu isina plani, handiona hangu sekudaro. Iyi yango nzira yekutsvaga kuzvidefenda, kutsvaga kuzviprotecta, rega tipedzise tinzonzawo fa. The mayor also addressed the allegations that the accused land barons responsible for this were city council connections. These land barons have connections within our staff in city council, they have connections within the police, they have connections within the political setup. This is an ecosystem. They have connections across political parties. Some of them are high-ranking members of political parties. If they themselves are not high-ranking members, they have connections. The land evasions are not a random activity. Exactly. It's a well-thought-out syndicate and cartel and organized crime in other societies. Unfortunately, our legislature is taking time to introduce laws that deal with organized crime at that level. Many of the illegal settlements in Harare are either on wetlands or land set aside for something different. Our open spaces are under pressure as it is, and therefore one cannot just continue to be allowed to construct on those areas without following the due processes. As mixed feelings of concern and justice float, citizens can only watch in awe. The biggest question is, what impact will this have on the community? Right, yei mawana pakashata pakaipa zvekutodaro. Right, zviri kunzi naOwen panapa tinovhura ma-business account, ma-FNB business account. Kana uchida yako mubate panhamba dziri pascreen idzo. Anokuitira sei? Anokufambirira nyaya dzacho. Hazvinetse, chinongodiwa chete i-valued passport yako, madocuments ako iyayo kana akakwana, akutokuregistra company, omba akuvhurira chi an FNB account. Saka bata Owen panhamba idzo dziri pasapo. Woita sei? Wobatsirwa handiti. Right, mazvinzwira mega meya vachitaura kuti aiwa vanhu ava vanhu vatori nema-connections vari kutengesa land haingotorwe nedunga munhu wongosvika utongotaura kuti ndewo pangu apa ndakuchitengesa ndakuchidaiso vakai. Aiwa, patori nevanhu vekumusoro, patori nevanhu vekukanzuru, patori nevanhu vekupolisi, patori nevanhu vekuOPC varipo vari kutodya mari nevanhu ivava, vakatodya futi mari nevanhu ivavava, but nhasi vakuvasiya vakadaro, because kubva patanga nyaya dzekupwanywa dzimba idzi kwedzimba idzi handisati ndambonzwa kunzi ava vakatengeserwa nanhingi. Zvasiyana nekwedu kuchitungwiza taingoziva kuti apa ndepamabamba, apa ndepachigumba, apa ndepamabamba, apa ndepachigumba, but ava hatisi kutomboziva kuti ndezvani, ndiani akatengesa, chii chiri kuitika, zviri kufamba sei. Zvinoreva kuti ukadzika nenyaya iyi zvandambokutaurirai uori. But zvisinei, ndo vhidhiyo randangouya naro ndangobata kuti ndikuratidzei kuti kanzuru iri kuti isusu hatina mhosva, tiri kubvisa vanhu vakagara zvisiri pamutemo, ndo basa redu, ende havasi kukwanisa kunongedza zvigunwe kuti ningi nanhingi nanhingi ndo vakaita sei vakatengesa land iyoyo. So mawani zvamanje manje. So me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now, and thank you very much for 52,000 subscribers. Gatsanga nemu video rinoita sei rinote